Pavhidhiyo yandagumisira kuposta kuYouTube channel kwangu, ndakataura nezvechitsotsi chaakushandiswa pakugadzira maHIV testing kits. Zvinoratidza kuti vanhu vakawanda vangasati vakuziva nezvechitsotsi ichi uye hutsinye hwakaipisisa huri kuitwa nevanhu vari kugadzira maHIV nemapregnant test efeki kwete emumafamasi ayaya, handitika? Saka vakawanda vakadzidza vakaappreciata, asi pane vanhu vakatowedzera kuva more confused, vane hana dzaakutorova kana kuti vaakutobabaika, handiti? Saka pavhidhiyo yanhasi ndoda kuwedzera zvimwe zvinhu 3 kuti mugare mangobabaika ka1, handiti? And then pakupedzisira tobva taclarifya maissues ese zvekuti hapana anosara futi aine mubvunzo. Kana uine makore ari pasi pe17, uri under age, ndapota hangu usaona vhidhiyo inoyi. Kana uine makore ari pasi pe18, darika hako umbotsvaga madancing videos. Hazvina zvazvinobatsira kuti upedzere data rako pamavhidhiyo evanhu vakuru nekuti hapana chaunonzwisisa, handitika? Saka tiri kuti pavhidhiyo yaya yekuYouTube channel kwangu yaya handakataura nezvemaHIV testing kits, handitika? Nhasi da kumbotaura nezvechitsotsi chinoshandiswa pamaprotector nepamafamily planning, handitika? Pamaprotector tichataura chitsotsi chekudhara inonzi old school yaya, tozotaurawo chinyowani, handitika, chiri kushandiswa nevanhu mazuva ano chisati chakuzivikanwa nevanhu vakawanda. Nendasarudza kutaura nezveold school. Old school ka, kune vanhu manew beginner vari kutanga kupinda mune zvemujolo, vanotovharwa nechitsotsi chekudhara ichi, handitika? Ingawani mazuva ano kune vanhu vachiri kuitirwa chadonha mutauni vachingorohwa mari. Chadonha chaane makore mangani, asi vanhu vari kungorohwa mari zvakadaro, handitika? Saka regai tingotiwo mbichana paold school, tozoenda pachitsotsi chinyowani, handitika? Chitsotsi chekudhara chatiri kuti old school pamaprotector ndechekubaya protector netsono, handitika? Vakomana vanobaya protector rara netsono, tumaburi tudiki diki tusinganyatsooneka. Target yake inenge iri yekuda kuitisa musikana nhumbu asina kuwirirana naye, handitika? Asi unofanira kugara waziva kuti kana mbeu ichikwanisa kudarika nepatumaburi twetsono twaborwa nemukomana utwu, handitika, zvinorevawo futi kuti chirwere chinokwanisa kudarika neipapapo. Saka ipapapo ndo pane danger yacho. Kana mukomana achinge abaya kondomu netsono, handitika, vane chitsotsi chavanoshandisa kuti musikana asazviona, handitika? Musikana paanouya kumba kwake anogona kuda kunyepedzera kuva munhu ari romantic, handitika, oshandisa malights akadhima dhima aya, handitika? Munomaziva malights amuri kuti ari romantic imimi, handitika? Mamweni akaita dark blue ayaya. Kana kuti anogona kushandisa macandles, handitika, obadza tumacandles, omwayawo tumarozi twered pamubhedha kuti zvitonga zvinhu zviri romantic, handitika? Asi target inonge iripo ndeyekuti usaona kuti butiro rauri kushandisirwa nhasi rakabayiwa, handitika? Saka iwowo uri kuti iromance, handitika? Asi iye arikuda kuredusa visibility kuti usanyatsoona zviri kuitika, handiti? Uri kuona pane nyaya yacho. Saka iwo paunenge uchibhiga mufesi wako kuti ari romantic, chinhu one chausiri kuziva ndechekuti usiku ihwohwo, that night, uri kuitirwa utsinye hwausingafa wakakanganwa kweupenyu hwako hwese, handitika? Zvouri kwese kwauchaenda ka, uchagara uchitaura kuti arumeka, kune vanhu vane utsinye, kune vanhu vane mwoyo wakaipa, handitika? Ndaitiwo ndiri kupanana rudo nemufesi wangu ndisingazivi kuti akatondigadzirira zvimwe zvinhu zvakatoipisisa. Iyi ndiyo old school, handitika? Ndofunga ana mbuya utano nana umbuya utsanana vanogara vachingoparidzira nezvazvo. Chenjerai, kune vakomana vari kubaya makondomu, tarisai kuti kondomu rakuda kushandisa rakamira sei, handitika? Saka iyi old school, taakuenda panew version, handitika, yechizvino zvino iri kushandiswa nemapfana wemazuva ano. Mapfana wemazuva ano pane kwaari kuti kutosa kwavari kuita paprotector rare, handitika? Inini handisi kuda kutaura kuti kutosa kwacho kuita sei kana kuti vanoriita sei, nekuti handisi kuda kupa information kumacriminals kana kuti kuvanhu vane utsinye, handitika? Asi chinoitika ndechekuti apedza kwaari kuti kutosa protector rare, handitika, rinonga risina pakabvaruka, handitika, rinenge risina pakaborwa. Expiry date inonga itori kumberi ne4 years ahead, handitika? But kana achinge apedza kutamba naro pasina paabvarura kana kuti pasina paabora, membrane yemukati yayayika inonga yaneta, inonga yaweak, and then inonga yaeasy kubvaruka, handitika? Saka paanouya neprotector raakadaro raaita tamper around, handitika, anotokupa iwewe kuti umupfekedze, handitika? Pauri kumupfekedza ari kubuilda trust, handitika, iwe kuti umutrust, and then unenge watoonawo wega kuti everything is safe, handiti? Ndini ndamupfekedza, handitika? But kana uchinge wamupfekedza haachakubvumiri manje kutsvaga style kana kuti position yekuita, nekuti nyaya iripoka auda kutsvaga style kana position yekuti anokwanisa kuapplya force kuti butiro iroro ribvaruke, one, handitika? Two, butiro iroro rakabvaruka, ukanzwa kuti rabvaruka, haukwanisi kumubvisa. Saka ndo panonga pane target yake. Saka anogara atsvaga position, handitika, yekuti iwewe ukazvinzwa kuti butiro rinenge rabvaruka, kuti butiro raputika, hauna simba rekumubvisa, handitika. Ende ukamuudza kuti butiro rabvaruka, iye anobva anyepera kuwedzera pressure, kuwedzera speed, kuita kunga ari kunakirwa, handitika. Iye ari kuziva kuti ane target dzake dzekukuzora chirwere kana kuti dzekukupa nhumbu, handitika. Apedza manje, ndopanonyepera kuvhunduka kuti, "Mai wee, ndangosara nekaring chete. He, wakateswa herewo? Ropa rako rakamira sei?" Raakunyepera kuvhundukira vhundukira, handitika. Asi iye nechemwoyo atoziva kuti, "Aiwa, target dzangu ndadini? Ndapedza. Uyu munhu ndatomupedzera uyu." Handiri kuona pakaipira nyaya yacho apa. Zvechirwere unongosikazivi zvaana PrEP zvai zvai, nhumbu unogona kusatomwa futi mamorning after amen. Saka yekutosa protector, handitika, one iri kushandiswa nevakomana vane utsinye, ane musikana waari kudawo panhumbu asina kuwirirana, kana kuti ane target yemunhu waari kudawo pachirwere, handitika. And then vasikana vari kurishandisawo futi, handitika, kana aine futi mukomana waari kuda kuita utsinye, waari kudawo pachirwere, nekuti kune vanhu vakapuhwa chirwere vari kuti, "Ini ndakapuhwawo, saka ndotospreada." And I think vanhu vavo munotovaziva, vatori neutsinye, vatori netarget yekudi yekuspreada chirwere. And then vamwe vasikana, gurupu revasikana riri kutosa maprotector, handitika, anenge achiona kuti ndine mufesi akapusa but ane mari, saka anenge achida kumudya mari, anenge achida kuzorohwa mari yemaintenance, handitika. Saka tapedza zvemaprotector izvi, ngatichienda pekupedzisira pamafamily planning pipe, mapills efamily planning. Handiti vakawanda wenyu muri kuti, "He, mune mapermanent boyfriend yenyu yaunenge uchigara nayo, kana kuti inenge ichitoziva paanogara nenyaya yekuti unomutrust," handitika. Asi handoda kugara ndakuudzai, kana chandoda kuchenjedzai vasikana, handitika, ndechekuti unozviziva here kuti mukomana wako iwowo akatora mapiritsi ako efamily planning, akatamba nawo kwe15 minutes chete, omadzosera, hapana zvaunoona iwewe. Asi paunosara womamwa, unenge wakofanana nemunhu ari kumwa nzungu, haasina chaachashanda, ende abviswa simba rawo rekudzivirira nhumbu, handiti uri kuona? Saka vakomana vanokwanisa kutotemba around nemapiritsi enyu efamily planning aya. Hapana paanobvarurwa, anenge angori manyowani. Nhamba yemapiritsi paukagumisira kumwa ndo paunongosvika ari, asi changochinja chete ndechekuti haachashandi, waakumwa nzungu, ende pamiri pari kuzotobata chete, ende panotobata chete, handiti uri kuona? Saka usatrusta mukomana asina kukuroora, handiti, kana kuti hauzivi kuti ari kufungei. Izvi zviri kunyanya kuitirwa maindependent successful women, vasikana vanozvishandira, vane tumari twavo, handitika, vanoti, "He, ndiri kumboda mukomana wekumbofanofara naye ndichimboachiever career yangu," handitika. Ipapapo anogara atokupa, atokusima mwana, handitika. Anoziva kuti unokwanisa kumuchengeta. Two, anenge akutoda zvekutoroorwa newe, nekuti apa ndiwe watarget manje, handitika, ndiwe unenge uri prize, handitika. Saka ndo paunoitirwa chii? Ndo paunoitirwa utsinye ihwohwo. Saka zvese zvandataura mumavhidhiyo ari 2, kutanga yaya yemaHIV testing yepaYouTube nevhidhiyo ino, yanditika, ndiri kuzvitaurirei? Chiri kuitika ndechekuti matargets, kana kuti vanhu vari kunyanya kuitirwa utsinye pazvinhu zvandataura izvi, vasikana, handitika. Saka vasikana, chenjererai, musatrusta vakomana vanouya vachitaura mashoko anotapira pavanokupfimbai, handitika, nekuti one, kwane vakomana vane usimbe. Vakomana vane usimbe mazuva ano vawandisa, vasingadi kushanda uye vane mwoyo yakaipa. Saka vakomana vari kusimbisana kuti usati waroora unofanira kuita vana 2 or 3 musango. Iwewo semusikana uri kuti hausati wambonzwa here mukomana anotaura kuti, "Ini ndoda kuita mwana wemusango, ndosati ndaroora ndofanira kuita vana vemusango," handiti? Kuona vana vaanenge achiti vemusango ka, pamwe pacho ndiwo uri kutotaurwa iwewo, handitika, kuti arikuda kusima mwana wemusango pauri iwewo, handitika. Vachida kusima vana vemusango, vanotsvaga vasikana vakanaka, yekuti kamwana kake kanobudawo kakanaka, kari cute, handitika. And then vari kutsvaga vasikana vane mhuri dziri upwewo kana kuti dzakapfuma, handitika. Anenge achiziva kuti ababa vacho vanokwanisa kundichengetera chi mwana wangu, handitika. Saka anoda kuzoroora aine vana 2 3 vaasiya musango. Asi chandikutaura ndechekuti ka, maybe ndiwe target, nekuti achikupfimba haakuudze kuti ndiwo target yainayo, handitika. Anondokupfimba zviri normal, otokupa rudo rwuri normal basi. Palist pake, handitika, aritotargeta kuti uyu ndiye number 2 pavanhu andoda kutisa mwana musango, ndine umwe 1, handitika. Abva pauri, otsvaga futi umwe 1, handiti? Ndosaka ndiri kuti chenjererai. Chechi 2, handitika, tiri kuti kune vanhu vane target yekupa vanhu zvirwere, vanoti takapuhwawo vaiva, handitika. Saka iwe unodana naye zvakanakanaka, either uri mukomana kana kuti uri musikana, handitika, asi auzoziva kuti zviri mupfungwa dzemunhu waurara naye ka, ari kufungei, handiti uri kuona? Saka uwe ucharara naye, handitika, okubvarira butiro, okushandisira test kit refake raira, handitika, obva akupa chirwere. Palist rake otomaka kuti number 13, akuenderera mberi nekutsvaga number 14 nenumber 15 yekupa futi chirwere. Vanhu vakadaro variko gore negore. Chero mukabvuma, chero mukandiona kunga ndiri kutaura zvekupenga, handitika, but gore negore pane vanhu vari kutobudirira kuitwa matarget ekupiwa chirwere nevanhu vane utsinye, handitika. Gore negore pane vanhu vari kutobudirira kumitiswa, handitika. Musikana kutanga kuchema, "Eka, waiti unondida wani," handiti uri kuona? Ozotoona kuti aiwa, hapana, hapana, aida kusima mwana wemusango. Paari ndoparozobva maheartbreaks aya, handitika? Saka ndokutaurira kuti musaita matarget. Mondoona ukandikutaura zvina musoro, time yekuona mavhidhiyo acho hamuione futi, ameno. Asi inini chakanaka ndechekuti ndataura kuitira kuti anoda kunzwa anzwe, asingadi hake oregera kunzwa, handitika? Saka ndakupendera vhidhiyo inoi yatinoti conclusion, handitika? Panhau yemaHIV testing idzi, handitika, yandakataura pavhidhiyo yayai, handitika, itoti vamwe vanhu hana dzavo dzirove, handitika? Kuti hana yako isarova, handitika, ita zvinhu zvandakutaura panapa, handitika? Kuti usashandisirwa maHIV testing kits efake, tengai maHIV testing kits mupharmacy, handitika? Mupharmacy iri trusted, iri registered, handitika? Pamaclinic ehurumende muenda kunoongororwa ropa, handitika? Kana kuti kuNew Start Center, handitika? Saka ndataura zvinhu 3, handitika? Mupharmacy iri registered, kumaclinic egovernment, kana kuti kuNew Start Center, handitika? Ndo the only way yaunokwanisa kunzvenga nayo chinhu ichi. Usatrusta zvinhu zvinouya nepartner yako zviri muhomwe. MaHIV testing kits anouya nawo ari muhomwe, maprotector anouya nawo ari muhomwe, nekuti haazivi kuti aita tamper around nawo sei, ende zvinhu izvizvozvo abva nazvo kupi, handitika? Panhau yekuclinic, vakawanda vanonyara kuenda kuclinic nenyaya yekungochinjanisa chinjanisa mapartners. Kuna vanhu vanoti mangwana auya neuyu, mangwana auya neuyu, mangwana auya neuyu, saka anogumisira kunyara, handiti? Uri kuona, ndo vanhu vanogumisira vakutiza kuenda kuclinic. Saka iwe enda naye, kana mufesi wako ari genuine asikawanzika, enda naye kuclinic yekumba kwavo yacho, yekumaraini kwavo yacho iyoyo. Enda naye, handitika? Wotaura kuti uyu mufesi wangu uyu, e ari kurara neni, saka ini ndoda kuti ka tinge tiziva kuti ropa redu rakamira sei, handitika? At least uchaona kungwarangwara kwaanoita ipapo, handitika? Nokuti otherwise zvemumukoto izvika izvi munonyura, handitika? Plus ndataura, usatarisa zvinhu zviri kuuya nemunhu zviri muhomwe kana zvinogara zvitori mumba make kudhara, kuti anogara atoprepare, atosita tsoro dzake, handitika? Saka it's either maenda kotenga mese kupharmacy nemareceipts, muona kuti zvinhu zviri zviri genuine, kana kuti muchaenda kuclinic kunodii, kunoongororwa ropa. Musatenga zvinhu zvemukoto zvamusingazivi kuti zvabva kupi, handitika? Ukatarisa pavhidhiyo yangu, handina kutarisa, handina kutaura brand, handina kutaura zita rekambani, handina kana logo randakataura nezvaro, handitika? Asi ndakangotaura kuti muchenjerere, handitika? Kune madark website ari kutengesa zvinhu zviri illegal zvichipinda munyika, handitika? Zvakafanana nemadildos. Madildos, midhori yepabonde yaya haibvumirwi, asi munyika haina kuzara here? Vasikana vakawanda vanayo, handitika? Maybe wakatoteerera unayo futi, handitika? Zvakafanana nenyaya yezvinodhaka, handitika? Zvinodhaka zviri illegal, hazvibvumirwi, asi zvangozara munyika, handitika? Ndo zviri kungoitwawo pamatesting kits iyaya, maHIV, mapregnant test, handitika? Koita vanhu vari kuuya nemaideas eutsinye, handitika? Zvafanana nemaideas ekutosa protect, handitika? Zvafanana nemaideas ekugadzira madrugs. Unonzwa kuti vafanirwa madrugs vakusanganisa chakati nechakati kugadzira drug, handitika? Kune vanhu vane pfungwa dziri demonic, dzakaipa, handitika? Vanouya nemaideas eutsinye ekuti vanhu varambe vachirarama upenyu uri unorwadza, handitika? Saka ini ndinokuudza kuti ugare wakangwarira, kuti ugare uri pari safe, ugare uri alert. I think pamavhidhiyo andaposta so far paYouTube channel yangu, ndofunga wakawanda wenyu makuona kuti handina utsinye, ende ndinoda vanhu kuti vadzidze zvakawanda. Vakawanda, pandakatanga kuposta mavhidhiyo ane chekuita neumhandara aya, vasikana vakawanda vakandivenga, handiti kuona, vachiona kunga hee, ndiri kuvashora, ndiri kutaura zvinhu zvinoita kuti vasaroorwa, handitika? Asi inini ukatarisa mavhidhiyo yangu, ukamateerera pasina maemotions, pasina side rauri kurerekera, handitika, uchaona ndiri kungotaura chokwadi. Saka zviri nani kuti paunonge wasvika kuchannel kwangu kwekwe, chingotsvagawo topic inoenderana newe, topic inokwidza maemotion, wosiyanawo nayo. Mazuva ano zveumhandara handichanyanya hangu kuzvitaura, no ndakaona kuti vamweni vakatozviita kudhara, havachakwanisi kuzvigadzirisa, handitika? Saka takungoita move forward, tichingodzidzisana, tichingoonesana. Chandangoona kuti ichi chakakosha kuti munhu achidzidze, achizive, ndongokuudzaiwo, handitika, kuti mogare muine information, moziva zviri kuitika, and then mongodzidzawo zvinhu one or two, handitika? Mavhidhiyo angu haanganyanyi kurebesa, ino ndo yatorebesa, but ndicharamba ndichiedza kutsva maresearch anokubatsirai kuti mudzidze, handitika? Main yangu yandataura ndeyekuti one, usatrusta munhu, handitika? Kana zvichibvira ka, itai abstinence. Inga vanhu vakawanda venyu munoenda kuchechi one, why musikagoni kushandisa zvinhu zvamuri kudzidza kumachechi kwenyu imimi, handitika? Kuchechi hakuna pari kumbobvumirwa kuti itai zvemujolo, asi imi muri kungozviita. Nokuti bad part of it ndeyekuti vakomana vasatani, handitika, Satani anotenda vanhu vake at a professional level, handitika, zvekuti iwewo zviri easy kuti uite pray, zviri easy kuti unyudzwe. Saka dai zvaibvira kutombomira zvemujolo, mozoita maroora. Ndo zvandonganya kukurudzira hangu. Asi the best, kana wabata vhidhiyo inoyi, usatrusta munhu asina kukuroora. Hauzivi kuti ane target dzei, handitika? Usatrusta munhu asina kukuroora, and then itai zvinhu zviri pamutemo: pharmacy registered, clinic registered. Zvo zvemukoto siyanai nazvo. Musazoyeuka bakomanaiwa, musazoti inini samukoma wenyu handina kukuudzai. Saka I think maakunzwisisa kuti kushandisa butiro rine expiry date iri mberi 5 years ago hazvirevi kuti uri safe. Ende maakuziva kuti maperiods efamily planning haasiwo pachena nemukomana wako achiona, handitika? Maybe ane target yekuda kutokuitira utsinye, handitika? Okuitisa nhumbu, obva akusiya wakadaro, nekuti anenge achiona kuti uri kuzvishandira, une tumari twako, saka hapana pauchamboita abortion yekuuraya mwana wako, handitika? Kwaane vanhu vane utsinye, mafesi ari kunyika uku kwaku haachadi kuchengeta vana vavo, vaakuda munhu wekungoturikira mwana wake, iye orarama upenyu hwake hwekuenda, kwanditika? Hwaa utsinye huri kuitwa nevakomana. Saka vari kutsvaga vane mhuri dzakarongeka rongeka, vakanaka-naka vacho wavo, ongosiya adyara chimwana chake, opepereka. Saka imimi ndakuudzai, be alert, musakurwa nemafeelings, usatrusta zvinhu zvinotapira zvinotaurwa netumwe twavakomana tusina dhiri utwu. Anonyora ndiwe, handitika? Saka chakakosha ndechekuti usazoyeuka bako wanaiwa. Inini samukoma wenyu panhasi ndombogumira pano. Maita basa nekuteerera.